ndine zvimwe zvinhu zvandanga ndichida kungoti kuwana inewe zvishoma pamusoro penhau idzodzo. Saka chikuru ndaizoda nokuti chazoita ndiridze nhare nhau dzandasingadi kuridzira nhare, nokuti nhau dzokuti unokwanisa kusangana nemunhu asati apakuka papfungwa. Asi ndafarira pamusoro pomufetu uyu wakadzikamira uyaradza tanhu chikuru. Saka ndaida kuti tikundizo zvaizobvira waizotisanganisa iwe uripo ndokutokurukura naye achipa muono wake achipa muono wangu panhau idzodzidzi. Asi randingada kureva muchidimbo ngerekudani, pwere zhinji dziri kunetsekana nekuda kwezviri kuitika nemhaka yei, nekuda kuti pane nguva yakwanira, pane nguva dzatasvikira, asi panoita dambudziko rokuti mukuitika kwazvo vari kumhepo vachitirongera. Ndichazotsanangura neutunzise nemhaka nechiti vari kumhepo uye nechipatsanura rakamira sei, asi vari kumhepo vachitirongera nhau idzidzi. Dzakaprofitwa kare, pane nguva dzakwanira. Chinonzi munhu mutapa yakanga iri empire zvechokwadi. Saka pane musiyano wandoda kuti ndipatsanure pakati chive chinhu chinonzi empire nechinonzi state. Saka mastate aya ndeyekuti nhasi uno kana muchitarisa Zimbabwe, South Africa munomaona semastates, ndizvo chaizvo ekani, asi akabarwa kane Berlin Conference, ndizvo kamikano yacho. Ndizvozvo. Saka umambo hwakare tinochiti isusu idare rekumavambo, kana tichitaura nechingezi munochisvo the ancient of days. Saka zvaizikanwa kuti pane chimiro chichazouya chichitidzosera kumavambo nemhaka yei, nokuti vachena vaitirongera vakatibvisa ipapo, uri kuedza kupedza simba redu sevanhu vatema. Saka ukanzwa mwere dziya dzinenge dzichisimuka nemweya wepanafricanism, kusimuka tibatane pamwe chete, ishungu dziri kukodzongwa nekuda kwechidokwa-dokwa neratinenge takatarisa naro, asi vasinganzwisisi kuti riri kubvepo uye rinovambwa sei uye rinozosiwa sei. Saka iro dare ramunhu mutapa rauya ndiro roga riri kuuya kuzobatanidza Africa. Saka ukaona zvose zviri kuitika kwese kunana Traore chidzika zvakadai, so zvese zviri kuvhuvhuta nekuda kwemhepo iyoyo iri kusimuka. Ukanzwa vose vanokurukura unonzwa vachiti Zimbabwe is a special nation muAfrica. Chavanoreva chii? Ndiwo musimboti is the soul of Africa, yakakura dare iroro inozotungamira Africa kuti ikwanise kubatana. Saka zvatakaita isusu, we adopted ma-foreign political, social and economic system dzatakapuwa, asi takadzipuwa so that we remain disintegrated, we remain weak, we remained disillusioned into our spirituality, because our strength is in our spirituality. Saka kana tichitaura pamusoro peAfrica, tichiti isusu tisu vanofanira kunge vari kuva vatungamiriri vakuru pasi rose, hatisi kutaura chinhu kubudikidza neshungu dzedu sevapenyu, asi ndiyo nhaka yedu yazvokwadi. It's a destiny designed for us, inotozikanwa kunyange nepasi rose. Saka pasi rose raitoziva kuti pane nguva yekuti zvichabuda pachena kuti munhu mutema ndiani. Kunyange nedzimwe propaganda dzatakapuwa dzaizokuti nhasi uno pasi rose rinotenda kuti pane vanhu vakasarudzwa, vasanangurwa. Mubhaibheri ndivo munodzidziswa muchinzi maIsrael. Asi zvakuchibuda pachena kuti vanhu vaya Israeli yatainongedza tichiti ndeavo, handiwo waiva mugadzirwa waiva vakachenjera. Zvakuda kuchibutswa pachena kuti munhu mutema ndiani. Saka zita racho renyika yose yavanhu vatema yakabatanidzwa inonzi Zimbabwe. Saka Zimbabwe iri haribati rakatarisa miganhu yavachena yamuri kushandisa nhasi uno, kuti South Africa, Malawi, Zimbabwe, aiwa yakuda kuti dzosera ikoko. Saka iyo waro hauzadziswi neshungu dzemhuri yenyu, uye kunyange pakava nevanoedza kurichirika, havagoni kurichirika sezviri kuitira pwere riri kuita iri, nokuti harivhiki inoti riri kubikwa richibva kumhepo. Saka ndatera umwe wangu achikurukura naye anozviti Madzibaba John, achinyika ino masvikiro yevai masvikiro asi izvi zveyangirozi ipwere isinganzwisisi kuti dzamunoti midzimu yamunoti midzimu ndoyamakutara noruvara rwazvino muchiti ngirozi.
nokuti iye Mwari sarusike ndomwe chete anofara kunamatwa, asi iye mashandiro ake ane ngirozi dzaanadzo dzine mizera yakasiyana siyana. Pachingezi ndo pamunoti kune maserefim, kuna makerubhimu, kuna maarchangel zvichidzikira kusvika pasi, ndo yatinoti midzimu iyoyo. Saka imi makadzidziswa zvino nevachena kuti mukarota mukanzi angel kati ngirozi, munotarisira kuona munhu muchena ane mapapiro, asi tisingazivi kuti midzimu yenyu tichirava vakabata mabasa akachena chete ndo vanoshandidzana naMwari. Midzimu yenyu nemizera yavo, kuti kune midzimu isingagari pamunhu yatinoti magombwe, atinoti ndo midzimu mikuru, ndo mingirozi dzinoshandidzana naMwari, ndio yatinoti spirituality. Saka patinotora religion, ingava Christianity, ingava Buddhism, ingava Islam, ingava Judaism, kunyange neyavanoti ATR vachiiti African traditional religion, chedu chivanhu is not a religion, it is spirituality. Sapane nguva yakwanira yokuti tichidzokera kumavambo yezvimwe zvinhu zvanga zvakavanzika zvatisingagoni kujekesera pwere nokuda kwemizera nokusanzwisa kwavanenge vanako. Saka iri idare risingavhikikiba, asi rine vanoedza kugadzira anonzi macounterfeit, nokuda kwokuti vanenge vachiriziva, vanenge vakarinzwa, varinzwa kudaro vakurigadzira kuti vachiedza kuvhika chiri kuuya uye kugadzira kuitira ivo kuti vavepo. Asi dare rine mhaka rinonongedzwa nani, kutori nematare anogarwa, kune ngirozi kana midzimu yatinoti mhondoro dzenyika ino dzinorigarira nokusarudza. Harisi rokuitwa neshungu dzavapenyu ba, asi muchidimbu inguva dzakwanira yekuti tichidzokera kumavambo tirase or tiite dump the foreign western political, social and economic system, tochidzoka pasystem dzedu, noti system dzedu ndo dzinotisimudza kuti titore chimiro chatinofara kunge tinacho pasi rino. Saka mwene Mutapa zvechokwadi anga ari empara zvechokwadi, asi ndimwe musi ndichazokuurayira tikana changa chikurukura neanenge achida kuti zokurukura akapedzisira kuhutonga ndiani umambo hwose wakazotevera kumashure, nokuti nhoroondo yedu zvino yakatsvaniswa nevachena. Saka unonzwa kwapwere dzichiti dzikaenda paGoogle dzikatsvaga dzinonzwa kuti the founder of Mwene Mutapa empire was Mutota, vasingazivi kuti idzidziso yavachena yakatsvama. Saka tichiti isusu muridzi wezivo muridzi wayo, kureva kuti vari kumhepo ndivanhoroondo idzi ndo vari kusina kuti vapenyu vangamhanyira kuenda mberi, nokuda kwokuti kuronga kwavapenyu hakugoni kudzikirwa, nokuti tikuedza kuroyonora ngetani dzakanga dzatisunga for centuries. Saka dzinorondwa, dziri kufambiswa nevari kumhepo. Saka nhau yaMwene Mutapa uyu ndiauya inhau yedare rauya kuzobatanidza dzimba. Vari kumhepo vakatoripedza, vanotoziva muronga waro kuti ndiani uchagadzwa sei. Zvine itsoka, nokuti tsoka dzavo dzinenge dzemvuu dzinofambira pasi pemvura, asi vane chokuita nokuda kwaro. Vari kumutswa nokumutsiriswa kumativi mana akasiyana, mumwe nomwe ane dare rake. Pane chiri kusongonya nokudenha nokukoka zviri mukati kuti zvidzokere panyaya iyoyo, asi umwe nomwe ane nhano yake sokupiwa kwaakaitwa by design, by birth. Nokuti iwo atinoziva kuti kana mwana achizvarwa anozvara akagumbata zvanza, chaita kuti azvarwe akagumbata zvanza kureva kuti kwere iyoyo mwana wose achizvarwa ane chipo chaakapuwa, chikonzero chaitirwa mupenyu pakati pevapenyu, ndo ratinoti dare. Yaunoti kana wakutsvaka kuti what is your calling, pakutanga kutsvaga ndosachiti kana kunyange kana kudare iro razadziswa, education system yatiri kushandisa handiyo. Education handiti iri pasi pesocial system. Saka inenge yakutanga kutarisa kuti yamunoti ECD yaya, mwana kutanga kutariswa dare raanaro. Kana tikati uyu murapi ndidhokta, anotanga kutarisa kuti idare raanaro here, hapazodikanwi munhu anozoita medicine nokuti aita 15 points. Kuitira kuti kana ukaita chinhu chaune dare nacho, riro basa ravo kuita you excel, noti chiri mauri. Saka it's a new order iri kutoya zvachose zvakatozara ine maitiro ayo akatosiyana. Ichabva yazviita nokuzviratidza kuti munhu mutema mukuru pasi rino rose, nokuti pasi rino rose rinotokotama. Asi dambudziko raitika, paita vapenyu vari kuedza kurirova
onga nokuritanyanga nokuedza kuchirika vachiisa zvido zvavo, asi haritsvaki pembedzo kumazitare emhosva ari kona so nokuti iroman Dutch law. Hakuna paunozomboona mutemo wavachena uchifambisa nhau dzedu dzisimuke nokuda kuti idzo dzakatoiswa kuchirika dare irori. Right, saka ndiri kumbirawo kubvunza apa pamataura apa kuti hapana matare edzimhosva anofambisa nhau idzodzidzi. Ko sei zviri kubuda zvakanzi zvakabva nekuhigh court kudare redzimhosva? Ndora ndareva ka ndikati kune vakangwara vanenge vane urongwa hwavanenge vachiedza kuita. Saka ivo vane magadziro avanoita kuedza kurichirika ravanoziva riri kufufuta riri kuuya, asi kuita kwavapenya hakugoni kuvhika riri kuuya. But kuziva nemaonero angu ka izvi zvakutoti vhiringidza sevana veZimbabwe, because haasiri yemunhu mutapo wekutanga uyu. Vakawanda vakabuda kusvika pakuti mutungamiri wenyika akazvitiwo munhu mutapa. Ezvino chitaona uyu avepo, tozoziva sei kuti iri ndiro dare chairo, uyu ndiye agadzwa, uyu ndiye agarwa nemweya wacho? Toziva sei sevana veZimbabwe? Because ezvino tine confusion. Vanhu vari kudzungaira havasi kuziva kuti chokwadi ndechipi. Ende mukada kuona panyaya yetsvimbo yenyika, pane vakambouya vaizviti Dr. Bondi Gombwe, vakati vane tsvimbo yenyika, vakauya vainzi madzibaba Skrebhi, vakati vane tsvimbo yenyika. Tsvimbo dzacho dzenyika dzawandisa. Hatizozive chokwadi racho. Ndizvozvo zvazvinoita kumhepo kuspirituality kune chinhu chinonzi intelligence wo zvakare. Kune inotoitwa inonzi counter intelligence, ukuthi kana pane chiri kuuya panoedzwa kugadzirwa chinhu chinoita senge chinotoredzera ikoko yamunoti cloning nechirungu kana kuti counterfeit. Saka zvainoita zvino nokuti vanhu vanenge vachinzwa kuvhuvhuta kwemhepo vochiedza kurichirika nokuti dzitoriko mhepo dzakaipa dzinoedza kurikaunda, nokuti zvarinoita dare iri rinovhuvhuta riripo zvakare pakufumura nekuparadza zvose zvakaipa zvingasanganisira urombwa nezvii. Saka pane mhepo dzinotoedzawo kurwisawo nokugadzira zvazvo kuedza kuchirika riya, asi harivhikikiba. Saka randingareva nderekudai, nguva yacho kana yakwanira kuti abudiswe pachena, nokuti isusu sevapenyu chandokurudzira mupenyu ndechekuti umwe nomwe ayana nemudzime kwake, asi kana nguva yacho yakwana rinobuda nenzira yekuti hapana anenge ane kutsutsumwa kana kunetseka, nokuti hazvibviriba kuti titi pazvarwa dare riya raturuka rikasava nezviratidzo zvaro poshi, nokutoonawo pwere vapenyu vachipukutwa misodzi pamatama. Piri, mega nokuti umwe noumwe ipapo paugere ipapo une mudzime yekwako, kunyange pwere kazvida kana kusazviziva, asi umwe nomwe ane mudzime yekwako, zvinotopupurika roga. Saka iroro nevanopembedza rine mhondoro dzenyika ino dzinotoripembedza nemaitirwo aro nemarongero avo avanoziva vari kunyika dzimo. Asi zvazvinoita ndezvekuti kana pakasimuka mwere, nokuti ichokwadi zvavareva, akatosimuka mupwere anonzi Bondi, hazvina kutangira pano iye, pane akatangira kare vachiita izvo kuti ndini ngana. Isu tinongoringa nokuti izwi rakarehwa, taringa tinoringirei, tinoziva kuti kana chisiri icho chinovhuvhuta chikadona pasi. Saka vazhinji vakasimuka vachiti ndinaro, asi zvakaenda kupi, zvakangoti parara. Saka zvazvinoita ndezvekuti kana nguva yacho yakwanira yatinonge tichikumbira kuti dai vakuru dai machiri pakurariya, zvinobuda nokujika zvega pachena zvisina kana kutsutsumwa kana kunzwisisi, zvichidavirwa zvakare pasi rino rose, nokuti idare rinobatanidza mhuri dzose dzemuno muAfrica dzavanhu vatema. Saka iro ukariona zvakare, nokuti iro zvakati chatinokwanisa kutarisa mafactors aro, kuti kana richiuya rinouya rakadini. Poshi rinouya risingagovani utongi hwaro netsika dzavachena, kureva kuti haritoredzeri pakukopedzera kuri kuita vamwe kuti vanenge vachiti tadini tavamba maitiro akaita seekubritain ekuti kuna prime minister kuna ngana. Saka rinoputsa zvimwe zvose, todzokera pakuziva kuti madzimambo ndo yava executive, kureva kuti kana kuna munhu mutapa kumusoro ane madzimambo ake zvichidzika kusvikira
pana sabhuku ndio executive, harina ma-MP, harina makansela. Masarudziro avo tinenge tichiti ndio madzimambo endoro, kachiti madzimambo endoro kwete ari kugadzwa mazuva ano neMinistry of Local Government yekuti vanogadza munhu ane zvido zvavo. Zvisina kutanga nhasi uno, kunyange panguva yaSmith zvaitwa, kuoneka kuti uyu akati wendoro kuti asarudzwa nemhondoro. Tikamugadzika uyu haazogoni kuita zvido zvedu isusu sevapenyu. Saka vanhu vaigadza madzimambo avo avanoda, anopesana nemuronga wenyika inoyi. Saka nhoroondo yacho inobvira pakuti kudini. Nhoroondo yacho inobvira kuti pwerepa dzakaendeswa kuchimurenga dzichienda kuchimurenga vaitungamirirwa nemhondoro. Vachitungamirirwa nemhondoro ndipo pakanzi aiwa svinzwa ikwere, muchatora nguva nekuda kwekusakera kwenyu kunoti poshi piri tatu. Asi zvino makunda, kukunda hongu muchakunda, asi makunda chidzokai muchitura nyika kuvaridzi. Kana chiti nyika inovakwa nevene vayo, ndinonzwa mupwere mwera shumba achiti nyika inovakwa nevene vayo, anofunga kuti vapenyu kana kuti vari kupfufura kana vachitora pfuma yevapenyu vachidya pachavo ndo vene. Vanonzi vene vanyika ndio vari kumhepo mhondoro dzakatopuwa nyika ino nechekare. Saka vaifara kudzoka votora nyika kuvaridzi, vatora kuvaridzi vochitanga kurayirwa kuti vochifamba vakadini. Zvinopweredza kaziva kuti tikadzoka tikaitora kuvaridzi, varidzi vacharonga marongero avo, tikatorerwa chingwa pamuromo, ndopavakatanga kuityaira sokufunga kwavo. Zvino pakufunga kwavo vanoziva kuti pane nhau dzekuti always mega zvakava pakuyana nekutungamirwa nemhondoro ndokuzopinda kuurombwa. Saka simbi zhinji dzenyika inoyi, kana dare iroro, chimwe chinhu chinopupura dare iroro kuti ndiro fimbi zhinji zvatorwa, kana kuti hati kuona kuti kune vanhu vazhinji vari kuti ini ndini nhasi nomuri kudaidzana vechidiki munoti chimbinga, vachitora upfumi hwenyika ino vachiita zvavanoda nawo. Mafufu avari kuganzira pwere nawo ayo. Kana pagazwa akafanira ichapakurwa poto yacho. Nyika ino yakapfuma kupfuura zvamunofunga. Pasi rino rakapfuma, asi ipoto inopakurwa kana varidzi vacho, varidzi venyika yacho vagadza munhu wavo, ndokuti upfumi hwakavanzika huchibutswa pachena. Kunyange nekufefetera nezvinhu zvizhinji ndopamuchazoona kuti nyika ino inoyera. Saka nyika ino takutasa muronga wayo haitongwi netsika dzavachena ba. Saka iwo ndikada kushanda newe ndichikurukura newe politics, hongu munoziva politics makaenda kuchikoro, kuti kana nyika ichida kusimuka kuti ive superpower, ino mafactors ainofara kukoshesa. Poshi inofara kunge yakabatana. Saka madisintegration akaitwa kuti mastates makaiswa muzvidumbu kwaiva kutokupedzai simba. Saka panodikanwa chinhu chinobatanidza mhuri yose yeAfrica kuti izive kuti nyika imwe chete, kuti mukwanise kutaura inzwi rinoti hongu tinotaura mitauro yakasiyana siyana, tine mitupo yakasiyana siyana, tinobva kumatunhu akasiyana siyana, asi tava nemari imwe chete, tava nemauto amwe chete, tava nezvakati zvimwe chete. Izvozvo zvinoumbwa, hazviumbwe neshungu dzevapenyu sezvakaita vana Nkuruma. Dzinogumira pakuva shungu nokuti that's the biggest threat when it comes to international politics, including the intelligence organizations of the world. Saka paunotaura izwi iroro dziri shungu, hauna kwaunosvika, unorwiswa kusvika pakuparadzwa upenyu, nokuti dzanguva shungu dzomupenyu. Idare rinotungamirwa nevari kumhepo. Saka pwere zhinji dzikataura dziri shungu dzezvakanaka, kuva neshungu hakuna kuipa ba. Asi zvinenge zvakuda kuti muchitungamirirwa nevaridzi vacho vari kumhepo, kuchengera iye mwevapenyu, uye zvakare kuti mukwanise kuva vanova zvapupu zvezvakanaka zvacho. Saka idare rinotungamirwa nevari kumhepo. Zvose zvimiro zvatinoona tine zvipfugamo nhasi uno, zvipfugamo zvose izvo, musi ndichazokurukura newe kuti wozoona pachino kuti aiwa anga ari mabus stop, asi kune kunamata pazvokwadi kwokuti imimi mukaziva sevanhu vatema kuti ndimi rudzi rwacho rwairehwa rwakasanangurwa, rwokuti ndikada kukupa muchidimbu ndinokuti study the social structure yamunonzwa seguwa kunzi maIsrael anga akadai so. Uchaona kuti ukastudy the social structure yevanhu ivavo, hakuna rumwe rudzi rwaunoona rwakanamirana nazvo kunze kwevanhu vatema. Kunyange areka yamunotaura the Ark of the Covenant,
ndongoma lungundu munadzo. Saka kunyange netsvimbo dzinoera dzamuno, nokuti shoko ramunoti bhaibheri inhoroondo yenyu sevanhu vatema yakatorwa ikaita distorted. Imimi ndimi mune tsvimbo dzinoreva dzose dzainzi dzine tsvimbo dzamo dziriko dzakavanzika. Nguva yacho yakwanira, muridzi achagashidzwa zvinhu izvonazvo. Asi andingareva nderi kuti pane nguva dzakwanira. Saka pane vanoedza kurityirika, pane anoedza kurivhika, asi hapana anorivhika nokuti hapana anomisa nguva yakwana. Asi hari mhani, hari nonoki, asi hakuna zvakare musi usingasviki. Ameno, kuti une rimwe rekuvhunza ere panhau iyoyi? Pakaipa. Hazvo zvacho zviri kukanganisa. Saka sevana veZimbabwe, semamiriro azvaita izvi, todini? Togamuchira auya here kana kuti toita sei? Zvazvinoita pada zvingada kukubatsira nenhoroondo diki yandingada kuwedzera nokututsira. Kuti muzinda mukuru waMwene Mutapa wakanga uri pamunoti paGreat Zimbabwe National, yanga isiri nyika, yanga iri palace. Pamunostarta muhistory muchizwa kuti Great Zimbabwe was the center of trade, vachena vaedza kuvanza. Asi nguva iyoyo Mwene Mutapa yakanga iri palace yeAfrica. Kunyange kwakazouya umwe umambo wakazouya, nokuti umambo Mwene Mutapa wakasvika pakuzoparara. Asi kukava mukamwe madzimambo, umambo wakasiyana siyana unosvikira pakuti Mutapa, Rose zvichienda zvakadaro. Asi dare raMwene Mutapa ndo dare rekumavamba. Zvino kuti sevana veZimbabwe chii chingaita pwere kuti voita sei nazvo? Poshi chokutanga, kune imwe advert yaimbobuda kare, mazuva handichaioni, yaibuda paZBC kare, yechibuku, yokuti waiona munhu achiterera pavhu kuti anzwe motikari yaiuya nemasikadhi iri kuuya. Ameno wakamboiona? Ndakamboiona. Saka zvazvinoita ndezvokuti sezvandamboreva ndikati madzimba emvuu ari pasi pemvura. Zvazvinoreva ndezvokuti chatakamirira nguva yacho tikwanire. Ishungu zvinenge zvakachenjera kuti mupenyu oga oga atange kuyanana nekutyidza nemidzimu yekwake yakachena. Ndochokutanga. Asi iro darero kuti tinoriziva sekuti kana rauya, aiwa kana rauya, kana ramhara richaoneka kuti ramhara. Saka kune vanobuda izvizvi, kana ngana akazvibuda achizviti ndini, uyo akazviti ndini, hazvidi makwikwidzano izvi. Hazvidi makwikwidzano zvavo chose. Kana uriwe panoonekwa nezvibereko, kana usiriwe zvinongoonekwa nezvibereko. Asi kuti vana veZimbabwe kuti vangaita sei, chavo kuringa, chavo kutoringa. Asi chatinoziva ndechekuti iro dare reZimbabwe panofara rinosvika pakupukuta misodzi yemwere. Asi kuti ngana akasimuka akazviti ndini, kumuti heya ndiwe, zvakanaka, rinongosiyirwa vari kumhepo. Vari kumhepo rose iroro vanenge vachiriona. Nokuti izvezvi tikati une chokuita here, zvikanzi ngana auya achizviti ndini, uchazviona kuti vana veZimbabwe kazhinji havana chokuita kunze kwokungotarisa. Ndizvozvo. Asi pada chimwe chingaitwa ndechekuti patange kutsvakirudzwa nhoroondo kuti takabvepi, nyika yacho yakamira sei. Nokuti ndinowanzotaura nemwere zhinji dzinenge chita ndafunga kuita nezvematongerero enyika. Ndibva ndamuti inzwa mupwere, inzwa muzukuru. Hongu zvematongerero enyika wafunga kuzviita. Asi chandingakukurayira ndezvekuti ziva kuti kune zvinhu zvitatu zvinokosha panhau dzematongerero enyika. Chekutanga chiri pamusoro ispirituality. Ukanzwisisa chinhu chinonzi spirituality, wanzwisisa nyika inoi. Ukaiziva kuti nyika inoi yakanga iriko kubvira kare kare iwo usati wavapo, ine nheyo dzayo, ine hoko dzayo. Ukanzwisisa kuti panofamba pakadini papo, wawana uchenjeri. Chepiri, tine mabazi anomira akazemberana nehoko dzenyika, anosanganisira mainstitutions akaita semilitary, zvichienda zvakadaro. Mabazi iwawo anokosha. Asi chandinodira mabazi iwawo, kunyange akarasika sei, midzi yayo yakabatana nemidzi yenyika inoi. Kureva kuti vanoziva chinonzi spirituality. Ivo vakomana vayo vekumauto, hongu vangazorasika apo neapo, asi vanoziva kuti iri ndiro, iri handiro. Ndosaka uchinzwa kune nziyo iyayi kunoimbwa ikoko kana vachitrena vachiimba tanzi tonovhunza here kuvakuru veZimbabwe here, tonovhunzwa. Wakambokanzwa kanzwi ikako?
chavari kureva ipapo ndechekuti nhano dzavo dzavanofamba vanotungamidza matare mberi. Saka ngana akasima achizviti ndini havatarisi chimiro chaunazo kuti uri kupenya, une mbiri, une chii, vanotungamirirwa nematare. Saka tine ma-institutions zvakare anokosha. Saka ndipano kuti tarisa kuti ari kufamba akadi. Chetatu kwozoti ruzhinji rwevanhu. Asi ruzhinji rwevanhu basa ravo nderei? Chavo ndechekudya nhaka ino yenyika ino. Nzwisiso zhinji, asi pane nzwisiso zvakare yekuti umwe neumwe kudaro ane midzimu yekwake. Zvokwadi inotonzwika mukati make mechinhu chamunoti nechingezi conscience. Hana inotoreva kuti iri ndiro, iri handiro. Saka ukabatanidza zvinhu zvitatu zvose izvozvozvo, nyika kana politics dzamunenge muchirevedza, unokwanisa kudzinzwisa nekudzifambisa zvakanaka. Saka pari zvino kuti vana sevana veZimbabwe chii chamungaita? Kuchitanga kutsvaka kuti iyo nhoroondo yenyika ino inobvepi, nyika ino midzi yayo yakamira yakadini. Ndohurukuro dzimwe dzandinoti ndidzandopota ndichiteera kunzwa kuti pari kunzi kudini apo pari kunzi kudini. Uye nokutaura wacho kuti ari kuzviti ndini rinopembedzeka roga. Asi pari zvino pakuda kuchitsvakiridza kuti iyo nyika ino yakabvepi, patakarasikira ndepapi, midzi yayo yakabva kupi, kutsvaka nhoroondo dzenyika ino kuti nyika yacho midzi yayo yakamira sei. Ndo chatingaita. Mukuita kudaro tiri kukodzonga mwoyo yedu kuti igadzirire, kuitira kuti kana vakuru vakupakura ravari kupakura hakuna anosara. Aiwa, zvakajeka zviri kuzwika. Saka ndaizoti kana ukazowana mukana kunyange hatizizi zina removhetu uyo, ndaizoti kana ndokuti ndamuona achiti ndoda ndotsanangura nhoroondo yamwene Mutapa kuti yanga yakamira yakadini, kana pakasununguka ndingada kuvawo ipapo tichibatsirana nokukurukura tichizvigadzira semwere kuitira chiri kuuya mangwana. Alright. Aiwa, ndinotenda. Vanonzi vamulalazi. Kana kuti Comrade Whitehead. He was in the government from long time. Vakamushanda nana Ngomo nana Mnangagwa ivavo vandovaziya. Ndizvona chaizvo. Saka ukazomubvunza handizivi dupo rake, kazhinji ndinowanzofara kudaidza munhu nedupo. Ukazomubvunza nhoroondo iyoyo kuti kuchimurenga pane vakomana vainzi Dare rechimurenga, vaiva nenzwisiso yechaityayira nyika, kuti marayirwo ari kubvepi achiti kudii. Pane zvatakarayirwa kuti ticherechedze zvinoti zvakati. Akatsvakiridza izvozvo, ndo paanozoona kuti muronga wenyika ino, hongu ndamunzwa achiti hama yangu iyoyo ichitanzi urongwa hwokuedza kuchirika kuti parege kuva nemaelections. Aiwa bodo, yakakura kupfuura izvozvo. Nokuti ivo vacho vari kuedza kuchirika vane ravanoziva riri kuvhuvhuta riri kuuya. Saka zvino vakuda kuredza kurichinja kana kurisandura kuti riende kudivi ravo. Saka harinei neurongwa hwemaelections, nokuti chikamu chakutoenda kunopera. Pauri kuona mupwere uyo anonzi Traore achisimuka uko, ipwere dziri kutomirawo pachiteshi pabhasitopu vachimira iro riya randareva. Nokuti pane nguva yakwanire kuti vanhu vachiona kuti aiwa bodo, tsika dzavachena handidzopi dzatingashandisa kutyaira nyika inoyi kuti tigone kukohwa pfimbi nezvatakarongedzerwa nevakuru vedu zvakadzika zvakavanzika. Saka dai nyika inoyi takateerera ivo vari kumhepo kare, tingadai tisina kutambura kwose kwatiri kuita uko nenhamo yose yatinayo. Asi zvokwadi yoti upfumi hwenyika inoyi, kubudirira kwenyika inoyi kuri spiritual. Kuri very spiritual. Ndosaka uchiona kuti kunyange pakaedza pwere zhinji, tine pwere zhinji dzakaedza kushandisa kufunga kwavo sevapenyu kuti vaityaire nyika inoyi, asi havana ravakabata. Nemhaka yei? Vakanga vakatsauka pamuronga netsinga nemidzi dzenyika ino. Saka mukatozotarisa ivo nhoroondo yacho inodzoka kumashure kuti Queen unotoziva nzvimbo dzemuno vaidzinga vachidzitora dzakambodii dzikafamba dzakadai, vanoziva simba reZimbabwe pasi rino. Saka izivo yakavanzwa zvikurusa, nekuti pwere zhinji
hadziizivi kana kuinzwisisa, asi pane nguva yakwanire kuti zvichibudiswa pachena kuti vanhu vatema ndivanani. Asi ukaona kunyange vachigadzana pachavo, kunyange agere pari zvino tinge tichireva kuti agere pari zvino muzukuru haasi weropa reumambo rokuBritain, nokuti agere zvezviye chausu mwana womukwasha. Alright. Ndosaka uchiona simba rake rakaita kunge rakapapamara, harienzani naamai vake. Saka zvinhu izvo urongwa uhwo hwokuedza kutora simba kune madzimambo endoro hwakabvira kare, hauna kutangira munhu. Kunyange vainzi maKnight Templars ndo raiva basa ravo, rokuti nhasi uno pasino rabatwa nevanhu vakaita sana Rothschild, Rockefeller, Oppenheimer. Chii? Vakagadzira system yokuedza kutora simba kuvaridzi. Asi pane nguva yakwanira kuti nyika ichidzokera kuvaridzi, kukura kuti nyika inotongwa nemadzimambo. Asi madzimambo epasi rino rose achiziva kuti mambo mukuru ndimambo weZimbabwe wevanhu vatema. Saka kana tadzokera pachimiro ichocho, munhu mutema anodzokera pakutora chimiro chake chokumisikidzwa, achipuwa rukudzo rwakafanira pasi rino, uye ane simba rokubatanidza nokumbiridza mhuri yose yepasi rino. Ndo donzo guru redare iroro. Saka tiri varanda nhasi uno, kwete nokuda kwokuti ndozvatiri, asi nokuda kuti takarasikirwa nesimba redu, tikadzokera mudanga iroro ndiko kugona kutakura jana ratakapuwa pasi rino. Saka idare risina anovhika zvachose. Asi pane vakanga vakarinzwa, pane zvizhinji zvakaitika makore apfuura, asi zvaitika zvisiri zvinhu zvinonzwika kuvanhu vazhinji vakazara, asi zvaitikira pasi pevhu. Saka kune vakungoedza chete kurichirika nokuritanyanga, kunyanya-nyanya uri munongedzo wenguva dzakwanira. Ndakatomuteerera iye mukwere wacho akatobudisa chiprofita achiti ndowakandaireva uyu. Maanalysis evakomana asi ukateerera vakomana vose vachitarisa zvinhu zvavanenge vachifemerwa, unoona kuti vari kurironda, asi kungoti ipwere dzakatsauka panzira yazvo kuwani chete. Atoripo zvakarumwe muchembera akatobudisa akatoti hakuna achatobuda iri counterfeit ikazodi achinongedza zvakaitika izvi. Akanga ariona zvechokwadi. Saka zvazvinoita zvokuti kana vakuru vako vachikuzevezera, midzimu yako ichikuzevezera, ndopaunomuka munhu pwere echiti anzi Mwari wanditi, akuona unokurukura naMwari, Mwari ari kumusoro kani. Midzimu yenyu ndiyo inokurukura nemwe. Yakurukura nemwe mozosimuka kuti Mwari wataura neni achiti Mwari uri kuresa, hairaki yacho kunyange pakati pemidzimu kana yamunoti ngirozi nadzo. Handi ngirozi dzose dzinosvika pachigaro chake, kune ngirozi dzinosvika ikweyo. Saka pwere dzazevezerwa dzamuka chiti Mwari wanditi, Mwari wanditi. Ukaramba uri muronga uchinamatira nokusumira nokuitawo rakanaka, vanoramba vachikuzevezera. Asi ukatengeka, ukatora fufuro, ukanga une donzo risina kunakira vana veZimbabwe, ndopaunozorasika wotsauka kurudyi kana kuruboshwe kana kudzokera kumashure. Saka pada ndingakupedzera nguva ndora ndangoti ndingoti kosore zvangu patinoziva ndoti aiwa vari kumhepo vanoziva, vanotirongera rakanaka. Mamusazondiudza zita ka? Hai, ndinongoitwa Moyo. Alright, sekuru Moyo. Ndinongoitwa Moyo, chero kangoti Moyo. Usekuru hwabodo unongoti Moyo. Alright, ndinotenda baba. Ndinotenda, saka sununguka kana pane hurukuro kana mibvunzo. Uye neniwo ndinenge ndakateerera kunyange zvaunenge uchibudisa pamasaisai, ndichingotevererawo ndichiona, ndichingoteerera kuti zvakamira saka ndiro randangoti ndingoti tsvoti newe, ndingoti kosore zvishoma. Aiwa, ndinotenda sekuru. Aiwa, ndatenda hangu. Botswana marangarirwa zvakare. Madzibaba masango vachange varimo muGaborone vachiita ma1-on-1 kubva musi wa25 June, 26 June, 27 June kusvika musi wa28 June. Kuti muziye zvizere, fonai panhamba dzinotevera 0773 066 354 kana kuti 0776 581 704 kana kuti 0776 581 698. Ingava back to sender, lock sender nezvimwe zvinanhara zvizere,
heuno mukana we 1-on-1 na Mazibaba Masango mBotswana muGaborone 25 kusvika 28 June 2025.